Madokachere mabuja kanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rechi25 mwedzi uno wagunyana. Elkamu wanohora dzapinda ka. Regai tiringe nhau dzanyasi apa wamunangarwa ipapa wati vabongile sikonjiwa ngaapuwe rubatsiro rwokuikiwa nohurumende. Tandoti aiwa zvisvinu nokutoti vanhu vazhinji vangu vari kuti ngaagoshinga agoita tuzvino rekai zviite zvakanaka kokapfanaka pachiribe chakanyangara paaripo. Ipapa wanoreketa makwai kusanganisira Mbizvo Jerasi Mawarire hama yaMugabe wagototi ZANU-PF yaada kuputika mhanduwe. Kwai zviri kuitika muZANU-PF zviri kuita kunakidza nokuti zvakabva kuitiwa namunangarwa zvokuchinja wanhu waripo kuti mudare politbhiro wachibisiwa izvozvozvo kwai zviri kuchinja maitiro zviri kuita kuti kuvhazhaira kusvike mudhuze. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi, asi zvaareketa tamboda kuzviramba kuti kundoreketa manyautsamukamwa, asi pano zvazoburika tsamba mbiri mhanduwe, imwe yanyoriwa naObed Mpofu, imwe ikanyoriwa naJacobo Mudenda, wese wachizvitiitiswa naMabharani mukuru, Secretary General pachirungu. Mhanduwe, pataona tsamba idzodzo ndipo tagutsikana kuti peno pane zvinokona kuitika. Heno rekai tirambe takaringa. Munoziva kuti isu tinoteera bano makuhwa, asi tinoita zvokupa nyaya chaidzo zvinenge zviri kuitika kuno ipapa. Rekai tirambe takavhura maziso kuti zvinoperera kupi. MP Judith Tobaiwa agoti vakomana tiri kubayiwa nokuhwara kunzvimbo yokwekwe nokutoti wari kuchera zvicheriwa zvomuvhu wanosvika 10 mhanduwe wari kutofa nechirwere chosirikosis. Ipapa kwai chirwere chichiri kuwapedza mhanduwe zvokudando kukwekwe ikweyo. Kana chiri chokwadi ichi idi pakaita kunyangariwa tinoita kusaya pokuringa chaiko nokunyara. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi. Kwaburikawo vhidhiyo wachiwenga wari kureketa mhanduwe masoko kuno boka roawo wanoita zvokuwaka Construction Federation Congress kumasvingo. Akati tiri kuramba takasimba pakurambana nohuori nokudididi. Munondoziva vanhu vese vanobva vaita kurowa manja vachibva vaseka vachibva vadii, kuri kufarira kuti peno ari kupesvedzera kana kuti ari kureketa iwo wabiyache womuZANU-PF zviganhanda zvaagoreketa zviya. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei, tinenge tichikunyepai zvedu kuti zviri kudini papo. Hurumende yatiyo mugodhiwo, yatiyo mugwagwa unoenda nzvimbo yeSigodhini. Zvinhu zvacho mugwagwa unoenda nzvimbo yeSigodhini kubva kuBulawayo kwai wakunadzirisiwa, watopuwa kukambani yoBitumen kuti iite basa ipapo. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Tikuramba tichindosvira kuti zviitiwe nokuchimbidza pokare zviitiwe zvisvino. Hwi kuti mugwagwa unosara matombo achinoita kudauka pese panopfuura motika. Rekai tigoona kuti vanozvikona chere zvavari kuda kuitazvo. Apawo kanzuro yeguta reHarare wagototi tandotora kambani yedu yoCity Parking kuti ndiyo iite basa rokunadzirisa musika woMbare womabhazi. Kwai chiteshi chomabhazi wokuMbare chanetsa, saka taakutoti chinadzirisiwe kuita chiteshi chaicho chakafanana nana Johannesburg Park Station. Rekai tione kuti zvinenge zviina nokupi. Ipapo tikundoramba tichindosvira kuti dai watanda nokuita tushoma tunhu tusvinu tushoma twakaita sokupa mvura kuti mazvimbudzi zviuye zvichisenza zvakanaka nokudidi. Izvozvo ndo zvinhu zvinotanda kudiwa izvozvo. Hwi kutanda maisa mati tiri kuwaka. Rekai tigoona kuti peno ari kuda kuzviita pabodzi. Heno tinenge tiri kunyepai kuti zviri kuteera sei. Kambani yoTeresa Africa yagonzi iyo ipapa iri kuzama kuda kuti iise mari inoita miliyoni ribodzi nozviuru mazana masere $1.8 million pachirungu kuti wawake
nzvimbo yekuenda kotandara inonziyo Jurassic Theme Park. Kwaida kutovhuwa gore rinouya mhanduwe zvokutoti munenge makienda chero nguwa kotamba newapwereka wachikwira zvinonakidza ikweyo, zvitima nozviizvi zvese zvinoita kunakidza kuti zvinhu zvienderere mberi. Regai tione kuti wachazvipedza sei. Nzvimbo yavari kuboya yavari kudakisa inzvimbo Zimbabwe Agricultural Society Mheramo Harare Showgrounds. Regai tione mhanduwe kuti wachazviita sei. Tinoramba takalinga hedu tichitenda kana zvaburika. Wana murairidzi pachikoro chodombo rine nhiwi kwedu nokubuja haiwa wari kufara mhanduwe. Mari yakaisiwa kano School Improvement Grant aiwa yakawakira dzimba mhanduwe. Zvakunakidza, zvakuitawo kuti wanzi wanhu ipapa wakutogarako haiwa waya chaiyo. Zvakunakidza, tiri kuramba tichindotenda wakaisa mari yawo ipapo kuti wana murairidzi waitewo mumvuri. Wamwe wakuru womasvondo omumachechi omuZimbabwe woZimbabwe Heads of Christian Denominations wagoti wakomana nyika yedu yeZimbabwe dai yakangamwirwa chikwereti chainacho chomabhirioni masere anozvuru mazana matatu zvomamirioni $8.3 billion pachirungu. Heno kuti zvichakoneka chero izvi. Peno waridzi zvikwereti wari kumirira kuti hurumende ichinje. Heno ticharamba takalinga dai tatonongerwa ipapa nowari kureketa kuti kwai wada kumukirana ngawamukirane chimbi zvichimbidze zvapfuura tizive kuti taakuendepi sonyika zviite zviri nani, nekutoti izvi zvida kuitika izvizvi hwiba mhanduwe zvinoramba zvindohwadza. Kune anonzi Carrington Mutasa mhanduwe abatiwa achishinha nohuku mhanduwe zvinoita kuhwadza. Kuna abva abatiwa nomhosva kudare akandonzi mwedzi misere yatata kupa kuti ugare mujere, chereka kugara mujere asi uchienda kosenza usingabhadhawe maawa 145 175 hours pachirungu. Regai tione mhanduwe kuti zvinopera sei, zvinenge zviri kudini ipapo. Tinokunyepai zvedu pozvinenge zviri kuitika zvimwe. Mumwe kuNigeria anonzi iye Ada Eli kwaianzi ari kuuya kuZimbabwe kumutambo kumagitare unonzi Love Zimbabwe Festival. Regai tione mhanduwe kuti zvinoperera sei, asi tiri kuramba tichindotenda ipapo kuuya kwache. Wazvinu aiwa wachafara. Apawo ipapa mutambo wekiriketi watora wakuru wakomana vanotungamira zvikwata zviri kutamba mutambo kuti waende kuchiumbiwa chambuya nehanda chiya koitoriwa mapikicha ipapo. Mhanduwe mudiro wavo chine handa ichocho idi zvakaita kunyangariwa. Regai tione hedu kuti zvichaita kuti wahwine chere kana kuti zvinotoita kuti wajiwe. Tinoramba takazoringa ipapo. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. Mapurisa 3 anoziva kutsvaka mbavha akapakata TRT wabatiwa mhanduwe kuti ndo vamwe vanhu vari kuita basa rokubira magonyeti muSouth Africa mugwagwa waR21. Pakaita kunyangariwa zvinoita kuhwadza. kuYoview kwatoita kudedzewa mapurisa mhanduwe kuti auye korandutsira wanhu wodhudhura wanga wazosangana navo manje wanomisidzana navo wakati imi tikushaiba imimi, rekerai zvamuri kutiita izvo kuda kuti dzinga pakiriniki daurapiwa izvo. Kuno mapurisa ayo anga andoripo asi palibe zvawazoita. Tiri kutenda hedu kuti palibe hovhiyo yazoitika ipapo nekuti kubana kuku zvinhu bama kumwe kuita kwaita kuti wanhu wese wati gurukota rinoringana zvemagetsi munyika yeSouth Africa ragotobvuma rikati wakomana zviri kuitika zvikukwira kwemagetsi ari kuramba achindokwira nokukwira. Aiwa bazvisvinuba
Rekai tione ipapa kuti wachazviita sei, zvichaita kuti waderedze mutengo chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Chedu huringa tichindokunyepai ipapo mabuja. Kwai masoja France abata kokeni iri matani 10 mhanduwe iriyo mari yekuAmerica mamirioni 610 $610 million pachirungu. Wakomana. Pane vanhu vachapfa ipapa wamuchazomugwa unzi wapfa nonyaya yekokeni yakadari yabatiwa. Yakawanditsa. Rekai tigoona kuti zvinoperera sei, zvinoperera kupi. Ipapa kuBritain, chikara chasvika mhanduwe. Kwaino mutungamiri weBritain, right, munhu wese mukuru ari muBritain akufanira kuti apuwe chitupacho padandemutande, digital ID pachirungu. Kwai ipapa tiri kuda kutoisa mutemo wekutoti munhu wese pasaya anopona ipapo, munhu wese anenge anako kachitupa kupadandemutande. Ukoyo namo motoshinga kunamata. Waifungidzira kuti tichaita rapucha. Icho chikara chauya rapucha iri pekuuya mhanduwe. Garai makatondadzirira kuti yavo wanosvika chero nguwa. Rekai tigoramba takaringa zvedu. KuAlbania, mhanduwe zviri kuitika munyika zvisvinuba. Imi kwai kuAlbania wanogurukota, asi gurukota ritsva, gurukota raisiwa riri. Kwai gurukota aro AI, chitori chirobhoti cho AI mhanduwe, chinotoburika paskirini papa paTV chiri kutoreketa. Imi paita kunyangariwa. Handiti makaona vamwe vanoita zvekuerengesa news, vanoerengesa iyo AI. Ndo zvandoitiwa ipapa wabva wati gurukota ronyika riite AI. Ukoyo nonamo pakaita kunyangariwa. Hwendo hunogore rinoka. Aiwa, toita kunakiwa idina yawe. Nicolas Sarkozy akamboita mutungamiri wenyika yeFrance makore 40 kureketa kuno, apuwa makore 5 ogara mujere nonyaya yekuita mutsepwede. Imi dzimwe nyika zvawo dai kuri kwedu, ungamubate Munangarwa, ungamubate Mugabe, ungamubate Guvea, ungamubate Kembo, wanotobatana wega. Right, rekai tigoona zvedu kuti zvinopera sei. Asi pazvino apa waChina wari kuramba wachienderera mberi mhanduwe nokupfuurira pamberi nokubudirira. Waipapa wanhadzira mabhatiri ari kuseenzesa munyu. Zvolithium izvo aba kwairi kunyanya kudhura. Kwaane mabhatiri omunyu mhanduwe. Apa kwai anogara makore 25 achiseenza mhanduwe ari bekupfa. Imikai kana wakadarika, aiwa taakuchizoisa masora manje mhanduwe, masora akuchizonaka manje hwendo huno. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kwazvinoenda kuti nokupi. Apawo ipapa kambani yondege Emirates iri kupembera makore 25. Wakomana, kufunga kuti yakatanda manje 2000. Idiwi. Aiwa nyika yedu ichabudirirawo, tichaitawo kupfumvura kusvinuko kuti vanhu vese vanonga kutoti zvinhu izvi zvakatanda manje kubudirira so. Rekai tigoramba tichitenda hedu. Tiri ipapo kwanyasi. Aiwa tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onawu.